chapter 9, Acts chapter 9 from verse 36, Acts 9, 36, Acts 9, 36, and I'll read. There was a disciple named Tabitha, which when translated is Dorcas, who was always doing good and helping poor. About that time she became sick and died, and her body was washed and placed in the upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent 2 men to him and urged him, "Please come at once." Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Turning toward the dead woman, he said, "Tabitha, get up." She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up. He took her by the hand and helped her to her feet. Then he called the believers and the widows and presented her to them alive. This became known all over Joppa, and believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with the tanner called Simon. Father, we thank you for such a time and an opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru. Shoko ranhasi it's mabasa apostori, or the Acts of the Apostles. Acts, book ra Acts 9:36. Rinotaura pamusoro pemukadzi wainzi Dorcas. Mukadzi aiva nemoyo, aiva neheart towards the life of widows. Ministry yake waibatsira vanhu vanoshaya, zvikuru sei mawidows, shirikadzi. But it happened that akarwara, she became sick and died. Akarwara ndokubva afa. Vanhu ndokubva vanzwa kuti murume anonzi Peter, he was close by. Why? Because Dorcas wakafa munzvimbo yainzi Joppa. So there was a place inonzi Lydda yanga iri close. Saka vanhu, after washing her body, vakamisa mu upstairs in the upper room. Ndokubva vanzwa, when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent 2 men to him, urged him, "Please come at once." So vanhu vashaikirwa na Dorcas, they were believers. Vatendi. Ndokubva vanzwa kuti mutauni iri pedyo, iri close by Joppa, inonzi Lydda, then our apostle called Peter is there. Ndokubva vatuma vanhu 2 men, "Please come at once." Peter went with them. Peter ndokubva auya navo, ndokubva aburitsa vanhu vese vanga vari mukati. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Ndokubva anamata kune mukadzi anonzi Tabitha. Tabitha ndokubva amuka. Ndokubva zvazivikanwa the whole Joppa, and people believed in the Lord God. So this is a miracle yakaitwa naPeter concerning mukadzi angafa ainzi Tabitha kana kuti Dorcas. But pandira kuti tibate tigone kudzidza muzuva ranhasi pamusoro pechinhu chinonzi munhu. Munhu, a human being, munhu. Whether a believer or not, but regai titaure subject yaningangoti munhu is a person. Regai ndisiye subject, ndisiye this text ndibate panogona kutipa a clue yakanakisa kwazvo. Genesis 2 verse 18. The Lord God said, "It is not good for a man to be alone. I will make a suitable helper, or I will make a helper suitable for him."
shoko raMwari riri kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega, asi ndichamupa mubatsiri, ndichamuitira mubatsiri akafanira, a suitable helper. NdiMwari vari kudaro vauya kuna Adhamu ndokubva vati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, I will make a suitable helper to him. Ivo Mwari vari mubatsiri kumunhu, asi vari kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega asina mubatsiri. Zvoreva kuti pane nzvimbo dzaunoda kuti Mwari vakubatsire. You must learn to understand kuti hapasi pese, hear me very well, pauchada kuti Mwari vakubatsire nyangwe Mwari vari mubatsiri wako. Pane pekuti ivo Mwari vari mubatsiri vari kuti I must make a helper suitable for you. Zvoreva kuti kune a dimension of help. In other words, I'm trying to say, men can be an answer to a prayer. Men can be an answer to your prayer. Munhu anogona kutova mhinduro kudambudziko rako. I know we pray to God, we seek answers from God, but there's a dimension in God. Yataburitsirwa na Genesis 2:18. Ivo Mwari vakauya kumunhu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. I will make a suitable helper. Kuda kuti in many cases mune zvizhinji zvatinoda help. Most of us, we only think that I'll just pray, I'll seek God to get help. But there is a dimension of help yakaiswa mumunhu. Kusvika ivo Mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, I will make a suitable helper. Kuda kuti munhu anoda help from the spiritual dimension and from the physical dimension. Saka handinoda kuti nditaure pamusoro pemunhu semhinduro. In other words, zvinogona kutidzidzisa to have respect for others, to have love towards humankind. Besides kuti maKristu or mahedheni ndinoda kutaura pamusoro pemunhu. Mwari vachida kutibatsira panyika munhu aita fall short of the glory of God. Bible rinoti Jesu akatanga ari izwi in the big John 1:1. In the beginning was the word was with God, and the word was God. Then the word became man. Kureva kuti Mwari vakaziva kuti ndibatsire munhu ave redeemed apone, handigone kumubatsira as God, but God had to become man, and the word was with God, and the word was God, and the word became flesh. By becoming flesh, it simply means God became man. What was the reason for God becoming man? To help men. There's a dimension of help. Yekuti Mwari saMwari havagone kukubatsira. Ndinzwe zvakanaka, Mwari ndiye mubatsiri wako pazvose. But there are dimensions you need to understand in the things of the kingdom. Mwari saMwari vane a dimension yekuti vakada kukubatsira, men who stand on the gap. Pane ma-issues yekuti ukashaya munhu uina Mwari hazvibude zvakanaka. That's why Mwari kuna Adhamu vati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, I'll make a suitable helper. Why? Because pane a prophetic word pamusoro paAdhamu rekuti be fruitful, multiply. Be fruitful and multiply. Kureva kuti haugone kufulfilla kuva fruitful nemultiplication without a partner. Adam. So Adam is man without Eve as the wife. There are things that even Adam aina Mwari, but he needs to be reproductive kuva ne family. So kureva kuti inside Adam mune zvinhu zvakaprofitwa naMwari zvinogona kuinda mudimension yekuva fruitful uye nemultiplication, but zvinonida somebody as help. So Mwari ndovati it's not good for a man to be alone. I will make a suitable helper. Kurati kune help iri God class, or in the class of God, or in the spiritual, and there is help in the level iri human. So there are times that we pray to God, but concerning this matter, we are missing what God has already done in helping us in that matter through respecting or honoring people who are already on the ground. These are believers. I'm sure they tried to pray. They did a lot. This was a church. These were believers. Acts 9. I need to read. Acts 9:41. He took her by the hand and helped her up
to her feet. Then he called the believers and the widows, which means Tabitha akafa, but akafa ari pachurch paungano ine vanhu vanotenda, zvekuti vaigona kunamata nekuchema kuna Mwari. But chakaitika jete kuti this kind of church ine understanding yekuti instead of praying to God, but kana tanzwa kuti a man of God who is anointed, who carries grace, in the name of Peter, who is close by, there is no need for us to pray up to heaven. Why? Because the heavens yet connect, because Peter is already close by. He is in leader. So there are times that Mwari vanonza answer close to you, and you continue to pray unto God, yet the answer is already close to you, in the dimension of human. Mwari vati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. I will make a suitable helper. A suitable helper. Ivo Mwari vari mubatsiri kumunhu, but vari kuti munhu ane imwe dimension yekubatsirika inongobva bedzi kana iwe Mwari vamuumbirawo kana kuti vamugadzirira mumwe munhu. So wakaipa akada kukuataka sometimes anokupa mentality yekuti ina handina basa nemunhu, ndinozvinamatira Mwari wangu. Ini naMwari wangu tinozivana, vanhu handina basa nawo. That statement inotaridza kuti you lack wisdom in the things of the kingdom. That statement alone yekuti ini naMwari wangu handina kana basa nemunhu, ndinozvinamatira Mwari wangu, that statement is dangerous. It shows that there is a kind of help yaunogona kushaya mulife iwe uina Mwari wako kana usina Eve wako. Adamu ukati ini ndina Mwari wangu, zvinhu zvangu zvinongoita ndina Mwari wangu, handina basa nemumwe munhu. Eve akashayika parutivi rwako, hapana family yamunogona kuva nayo. So men can be an answer to a situation yauri kufesa nhasi. Someone vanditi but inda Mwari uchiti Mwari vanogona kutuma munhu semhinduro mulife mangu. Kana shoko richiti humble yourself before the Lord, hapana pauchasangana na Mwari wobva wava humble before the Lord, but you humble before the Lord God who is inside a man. Amerikana zvichinzwika. Vana havana kuita prayer yet Bible rati this was a group of believers. Kura their believing capacity nekutenda muna Mwari vakabva vava newisdom yekuunderstanda kuti there is a man close ari paleader anonzi Peter, so we need to send for Peter. Havana kuti let us begin to pray. Peter yeye kana achinamata Mwari ndiye Mwari watonamatawo futi. Hatichamutsvaga Mwari tichanamatawo, tese tinonzwa Mwari zvakazodii zvikati. We are living in dangerous times. Maybe chapusha vanhu kuti vati neniwo ndonzwa Mwari ndonamatawo ndozodii, inyaya kuti there was a lot of abuse. There was a lot of abuse in the body of Christ. Pamusoro pe submission and many things in the body of Christ. Saka people have come to ignore that. Why? Because vanoti vanozokubatirira, vanozodai vatange ndiwo ega vanonzwa Mwari nekuzodii. But the truth of the matter is, tese tiri vana vaMwari. But there are some who carry grace concerning certain issues. Ava ma-believers vafirwa na Tabitha. Remember, Tabitha was a giver. Tabitha aita ma great works anotyisa. She was a helping hand to the poor. Bible rabuda pachena kuti Tabitha who was doing good. She was doing good, helping the poor, especially the widows. But she became sick and died. Kuti apart pakuti ane zvaaita nekubatsira nekudii, life yake yainida somebody kuti imuke zvakare. So she died. And vanhu vepachechi apo, they never prayed about it. They heard kuti patown iri pedyo panonzi paleader Peter is there. They believed and trusted the grace upon the life of Apostle Peter. Then they sent 2 men and they said, please come at once. Peter went with them. Peter ndokubva auya akapinda murume yanga ina Tabitha.
Then he prayed. Tabitha ndokubva amuka. Let me talk to Tabitha a little bit. Unoziva kuti kana Tabitha anamatirwa naPeter amuka, anogona kuva nementality yekuti Peter akapenga, is truly anointed. It's true. He's highly anointed. He carries the grace of God. Akunamatira wakamuka. But the real blessing and the favor yabva level of understanding iri panzvimbo yauri. Why? Because these guys ndo vanzwa kuti Peter is close by. Havana kuita a mentality yekuti manje akanamatirwa naPeter anozotanga kushora isusu kuti hatina power because Peter ndiye azondimutsa. But avari kuti we submit to the grace iri mulife yaPeter. Isu chatinongoziva chete ndechekuti we are believers, we believe mukuita kwaMwari, but we also believe in the systems and the dimensions ekuti we don't need to pray about this issue. We need to ask Peter to come to rescue us in this mess. So vakatuma vanhu kuti endai munomusheedza. Endai munomusheedza. And Peter came. Vanhu vainamata. Why? Because they trusted Peter as a man of God. But havana kuti let us get into chain prayer. Or let's make an all-night to Nachirapa. Let us begin to pray. They were humble enough. They had the wisdom of the things of the kingdom. But men can be used by God as an answer to a situation. So somebody will say, men can be used by God despite my challenges I now, but anogona kutakura the grace dzinogona kubatsira vamwe vanhu despite a challenge iri mulife make. Okay. I'll read the scripture. That's Genesis 12 from verse 17. But the Lord inflicted serious disease on Pharaoh and his household because of Abraham's wife Sarai. So Pharaoh summoned Abraham. What have you done to me? He said. Why didn't you tell me that she was your wife? Why did you say she is my sister? So that I took her to be my wife. Now then, here is your wife. Take her and go. Then Pharaoh gave orders about Abraham to his men. They sent him on his way, his wife, and everything he had. Abraham ari mu marriage nemukadzi wake. Apa anga achiri kunzi Abraham aina Sarai for a long time vasina mwana. But mukadzi wake paakabatwa vari kuEgypt namambo, paakatorwa namambo Pharaoh, Bible writes the Lord inflicted serious disease on Pharaoh and his household because of Abraham's wife. Iye ane challenge mu marriage make, but mukadzi wake paakatorwa namambo, Mwari vakakonzera dambudziko muimba yaFaro and the entire household. Kureva kuti despite kuti ane challenge, ane protection ne blessing yaMwari ne favor yekuti ukatombata uchimudherera kuti hai ane dambudziko rakadai dai namata Mwari achimunzwa, you can be in serious trouble with God. Yet ane an issue in his life. I'll show you another scripture again, that's Genesis 20. He did the same thing. Kuna mambo ainz Abimelech. Genesis 20 verse 4. Now Abimelech had not gone near her. She said, Lord, will you destroy an innocent man? Did ye not say to me, she is my sister? Didn't she say also, he is my brother? I've done this with clear conscience and clear hands. Then God said to him in a dream, yes, I know you did this with clear conscience. So I have kept you from sinning against me. That is why I did not let you touch her. Now return the man's wife, for he is a prophet. Abraham ana mwana, marriage yake for a long time ane challenge, and God still recognizes him as a prophet. And he will pray for you,
and you will live. He will pray for you, and you will live. Verse 17. Then Abraham prayed to God, and God healed Abimelech, his wife and his slave girls, so that they could have children. Kuti Abraham wakasvika muministry yekunamatira vanhu vasina vana kuti vave nevana. Iye musituation yeupenyu hwake haana mwana. Makatabo sharianta. Abraham wakaenda kuEgypt. Asvika ikoko akanamatira mambo Abimelech nevakadzi vese vaiva muteritori yamambo Abimelech nokuti vanga vane problem yekusabereka. Vari kunamatirwa nemunhu asati abereka asina mwana, ane issue mumarriage make. But because he is a prophet and he carries the grace, Mwari vakatopa tip kuna mambo muhedheni Abimelech kuti nyaya yauri kuda, don't deal with me. Nyaya yauri kuda, go to my servant Abraham. He will pray for you. Then Abraham prayed to God and God healed Abimelech. Kuda kuti Mwari vari kuti ukanamata kwandiri direct, hapana chinobuda. Go to Abraham so that you pray for you. Then Abraham prayed to God and God healed Abimelech. Ndoda kuti unzwe mystery iri panapa. Mystery iri panapa. Mwari ine dream vakataura na Abimelech one on one. Then God said to him, yes, I know you did this with clear conscience, and so I've kept you from sinning against me. That is why I would not let you touch her. I did not let you touch her. Now return the man's wife, for he is a prophet, and he will pray for you, and you will live. He will pray for you, and you will live. Mwari vari kutipa Abimelech kuti iwe uchidzorera mukadzi waAbraham kuna Abraham, Abraham achakunamatira. I thought Mwari vaigona kuti kuna Abimelech, dzorera mukadzi waAbraham, ndobva ndagadzirisa nyaya yako ite zvakanaka. Why? Because vakadzi vese vanga vari muteritori yaAbimelech vanga vane problem yekusabereka, vanga vane challenge nekuti mukadzi waAbraham atorwa naAbimelech. But Mwari vari kubudisa pachena kuti iwe Abimelech, kana ukatodzorera mukadzi wacho, there is one thing you must do. You must approach Abraham, and Abraham will pray for you so that I can make you live. Kuti ini ndigadzirise nyaya yako Abimelech, go and talk to Abraham. Kuti Mwari vari kutanga vari kudelegata basa, vanenge vari kuidelegata basa rekutopa munhu kuti ukasadhila nemunhu uyu, inini handigone kudhila newe ndikakubatsira, nokuti watora mukadzi waAbraham. Saka iwe uchidzorera mukadzi waAbraham, woudza Abraham akunamatire. Inda Mwari vasina kuti ukadzorera mukadzi waAbraham ndogadzirisa nyaya yako, kana kuti ukadzorera mukadzi waAbraham unamate kwandiri ndigadzirisa nyaya yako. But Mwari vari kuti the assignment ya prophet over your life handigone kuijamba, even ndataura newe direct iwe Abimelech, but I need Abraham to pray on your behalf. I don't know kana muchindinzwa ipapa ndinzwe zvakanaka madzangu. Mwari vari kutaura one on one in a vision, in a dream na mambo Abimelech. That's Genesis 20. Genesis 20 verse 6. Then God said to him in a dream, yes, I know you did not do this. I kept you from sinning against me. That is why I did not let you touch her. Now return the man's wife, for he is a prophet, and he will pray for you, and you will live. Mwari havana kuti you will pray so that you will live. Vati ukadzorera mukadzi wake iye manje as a prophet, because you are not a prophet. Hauna that mantle, hauna that right to pray to me so that I can sort out your case. But there is a prophet in the name of Abraham. So ukanodzorera mukadzi waAbraham, he will pray for you. So verse 17 at Genesis 20:17. Then Abraham prayed to God, and God healed Abimelech with his wife, with his slave girls, so that they could have children again. Kurati manga mapinda barrenness mumusha,
vanhu vasisaite vana nekuda kwokuti pabatwa Sera mukadzi waAbhurahamu. But Mwari ndokubva ati iwe ukadzorera mukadzi waAbhurahamu kuna Abhurahamu, he will pray for you. Verse 18. For the Lord had closed the womb of every womb in Abimelech's household because of Abraham's wife Sarah. Men can be an answer. Munhu anogona kuplaya a role yawaifungidzira kuti ichaitwa naMwari. Kureva kuti Mwari vane zvavakadelegata muvanhu. For example, the word of God, the Bible. Vanhu vakafemerwa nemweya waMwari kuti vanyore shoko raMwari. Kureva kuti une nyaya dzekuti ukada kuziva unovhura the book of Job. Une nyaya dzekuti ukada kuziva unoenda kubhuku rakanzi Ruth. Une nyaya dzekuti ukada kuziva unoenda kuna Amos. Une nyaya dzekuti ukada kuziva unoenda the book of John. Mazita andi kutaura yavanhu vakatorarama vakafemerwa nemweya waMwari vakanyora shoko raMwari. Zvoreva kuti kune zvinhu Mwari zvavasina kugona kutipa isu direct, but zvavakapa John kuti atisvitse. Kune zvavakapa James kuti atisvitse. Kune zvakapiwa Ruth, kune zvakapiwa Esther kuti atisvitse. Zvoreva kuti kune a delegation yaunofanirwa kuunderstanda in the things of the spirit. Zvekuti Elimeleki ari kutaura naMwari in a dream direct. But Mwari vari kuti ndichigadzira nyaya yako, apart kuti uchanodzorera mukadzi wemuridzi kune muridzi wake, make sure Abraham prays for you. Okay, I will take you to the book of Job. The book of Job 42. The book of Job. Uchaona kuti the friends of Job vakatowana such kind of advice kubva kuna Mwari kuti my servant Job will pray for you. Job uchakunamatirai, my servant Job will pray for you. I'll read the book of Job. Thank you, Jesus. Job 42 verse 10. After Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before. After Job had prayed for his friends. Okay, I'll read Job 42 from verse 7. After the Lord had said these things to Job, he said to Eliphaz, I am angry with you and your friends, because you have not spoken of me what is right, as my servant Job is. So now take 7 bulls and 7 rams. Go to my servant Job. Sacrifice a burnt offering for yourself. My servant Job will pray for you, and I will accept his prayer, and not deal with you accordingly to your error or to your folly. Zvanzi naMwari, endai kuna Job, muranda wangu. Job will pray for you. Achakunamatirai. I will accept his prayer, not your prayer, his prayer. And I will not deal with you accordingly to your folly. Kureva kuti Mwari, pane nguva yekuti vanoisa munhu panzvimbo as an answer, as a way to bless you, as a way yekuti munhu asite stand on the gap. Somebody will say, no, but you are reading from the Old Testament, so now it's just me and the man Jesus. It's true. Ukama wemunhu naMwari mu New Testament church, the man aripo is Jesus. But anonzi Jesu wacho manje anoda kutsanangurwa. Jesus as a person, Jesus as the principles. For example, mukadzi aiva ne the issue of blood, akaenda akanobata the hem of the garment ya Jesu. Jesu ndokubva ati somebody touched me, pana andibata. Bible rinoti mukadzi wakabata mukombero wehanzu ya Jesu, haana kubata the person, akabata the hem of the garment. Jesu ndokubva ati pana andibata. Zvoreva kuti Jesu kana achiti pana andibata, zvoreva kuti iye pachake as the person and zvaakapfeka also represent him. Kureva kuti chinonzi Jesu now is the person, chinonzi Jesu is the word,
chinonzi Jesu maprinciples eshoko raMwari. It also it brings me back to statement. Somebody came to me ndokubva ati ayo bhuku raHebrews rinoti Mwari mazuva ano ekupedzisira ari kutaura nesu kuburikidza nemwanakomana wake Jesu, nokuti kare waitaura kuburikidza nevaprofita, but in these last days he speaks to us through his son, and that is Jesus. True, the Bible says so. But what's the revelation behind him speaking to us through his son? Nokuti his son, number one, as a person, ndi Jesu wakaenda pa cross, but his son as the word are the principles of the word of God. Kunakuti if I miss Jesus as the word, bandikabata the word, ndabata futi the same Jesus. That's why mukadzi ane issue of blood akasabata Jesu as a person, but akabata the hem of a garment, anowana healing inobva muna Jesu. Why? Because healing haina kubva pahembe. Healing inobva muna Jesu the healer, but hembe iri pana Jesu yakuva a law of representation. Kuti ari kubata Jesu in a way yekuti haana kugona kumubata as a person, but abata zviri pari. So Jesu in another dimension, he is the word. And the word ndoma principles, and the word ndoma tinowana the revelation yekuti ndigone kusvika paari. Ndikasasvika paari as a person, ndinosvika paari as the word. So we are living in a time yekuti people will think kuti ano as a New Testament church there is no need yekuti utsvage mumwe munhu. Hear me very well. I will take you to this story. Baba vakauya nemwana wavo vachiti kuna Jesu, zvinoti zvikamubata zvinomuwisira mumvura, zvikamubata zvomuwisira mumoto. Jesu ndokubva adzinga mweya iwoyo. Ndokubva ati zverudzi zvinoda kunyengetera nekutsanya kuzhinji. But apart from that statement, uone kuti incident iyo yakaitika nguvai. Baba vakauya nemwana wavo, vakauya nemwana wavo Jesu achiburuka mugomo. Jesu anga aburuka mugomo. Mount of Transfiguration. Pa Mount of Transfiguration incident yakaitika, there appeared Elijah and Moses. And those two guys, they have something in common. Ne deliverance uda kuitwa pazasi pegomo. Nekuti mwana uyu zvikamubata zvaiti mumoto zvoti mumvura. It's also a shadow picture ye ministry ya Moses. Kuti Moses zvinongoreva kuti chandakatora kumvura, kana kuti Moses is well known pakurova dombo richipa vanhu mvura, kana pakukrosa Red Sea achipatsanura mvura. So Moses is a prophet who is linked zvine chekuita nemvura. And Elijah is a prophet connected to fire. At a certain time, vanhu vakauya kwaari akati, if I be a prophet of God, may fire come down and consume you. Vanhu vakafa. At a certain time, akashedza moto pa Mount Carmel, moto ukaburuka. Saka mwana anonzi zvikamubata zvinoti mumoto nemumvura, ane a challenge. And the challenge yacho chinopa Jesu kuti aigone so easy. Inyaya yekuti he was in association, anga achitaura pa Mount of Transfiguration, aina Moses and Elijah. Kuda kuti he was connected. He was connected to the guys vari kuministry yakadhila neizvozvo. Remember, Jesus was God and he was also man. Which means as man, he was teaching us. That as a believer, as man, you can also need grace from others or impartation to handle certain issues. Makatabo shalabasada rianda reketelebo shia katabo samarida yabasataka. Hebrews chapter 1. In the past, God spoke to our forefathers through the prophets at many times, but in various ways. But in these last days, he has spoken to us by his Son, whom he appointed heir to all things. I will repeat. In the past, God spoke to our forefathers through prophets. Kare Mwari vaitaurira kumadzibaba edu kuburikidza nevaprofita. Asi mumazuva edu ataura kwatiri, kuti anotaura kwatiri kuburikidza nemwanakomana wake by his Son. And that Son is Jesus. So somebody akava ine understanding yekuti so it means prophets they no longer exist because Mwari mazuva ano anogona kutaura newe kuburikidza nemwanakomana wake Jesu. Mwanakomana wake Jesu is a person. Mwanakomana wake Jesu is also the word. You cannot separate Jesus from the word. He is the word of God. And he is the person akafa pa cross.
So as anotaura kuburikidza nesu through his son in our times. So his son is Jesus and Jesus is the word. When you get the understanding of the word, uchatozoona kuti he can speak through us. The prophetic is also in Jesus. He is the word and the word is prophetic. The word of God is prophecy on its own. Maybe it calls for another subject for another day. But let me take you back to the book Ranandi Shiverenga, Acts 9:32. Acts 9 from 36. Uchaona kuti mukadzi anonzi Dorcas akafa. But afa ari pa congregation ine vanhu vanotenda, the believers. Havana kuti let us pray for sister Dorcas. Vanga vatogeza mutumbi vatouisa mu upper room. Then they heard kuti Apostle Peter is close by, vari panzvimbo inonzi leader. Sa Dorcas afa Dorcas afa munzvimbo inonzi Joppa. So Peter ari munzvimbo inonzi leader. Saka ava vazvinzwa ndokubva vatuma vanhu kuti go and call Peter. Peter achiuya ndokubva anamatira Dorcas. Ndokubva amuka. Chakamutsa Dorcas ndo chinofanirwa kumutsa upenyu hwako, business rako, zvinhu zvaunobata zvakafa. Why? Nokuti usati wamboita prayer concerning those things. Do you know there is somebody who is already close to you who carries the grace to deal with such a matter? So ukapotsa law of submission or understanding how God operates, uchapinda mu prayer, yet chauri kuitira prayer chiri close as a person. A man can also be an answer. Hazvina kunaka kuti munhu ave ega asi ndichamupa mubatsiri. Who was saying this? God himself. Mwari vakadii kuti as long Adam aneni, I will help him in every matter. I can help him because I'm God. Mwari vari kuti there is a dimension of help where you need men to stand on the gap. People of God, hear me very well. I always tell people this. Kuti iwe Mwari vakati let there be light, kukava nechiedza, is the same God who created the sun to provide light. Iwe wamboti let there be light, and there was light. Ndokubva vazogadzira zuva. He made a greater light to rule in the day and the moon to rule in the night. There is a dimension in a need ye light, but isingade that supernatural light. It requires light from the sun. Why? Because light from the sun provider to plant life and to human life. To human life, there is vitamin D from the sun. To plant life, kuti paitike nonzi photosynthesis, panona need ye sunlight. Kuti vanhu vave ne magetsi kune solar system. Kuti vanhu vashandise solar, vanonida light from the sun. Kuti yakanzi let there be light. That light is the revelation, is a supernatural light. Iroro supernatural light haugone kurishandisa on earth, because the sun was created to rule on earth. So in earthly realm, painida creation ye sun. But mu spiritual realm, makataurwa light without source. Mwari vakangoti let there be light. So sun now, or the moon, they represent the dimension of man. In other words, man is there. Kuti akuprovidere zvinhu zvaunofungidzira kuti waigona kuzviwana munyika yemweya. Dorcas kana kuti Tabita akafa. Nzvimbo akafa in the midst of believers. Ivavo ndo vakazonzwa kuti Peter is closed by panzvimbo inonzi leader, and they sent people kunoshedza Peter. Peter akauya akanamatira Dorcas, Dorcas akamuka. Church haina kutry kuita prayer. It's good to be prayerful, but it's also good to acknowledge those who carry the grace that you are starving, you are praying to get really available. You need just to submit, and submission is a principle in mushoko ra Mwari. Although in abuse in our times, but abuse of property
haigone kuti tiite outrule the property kuti property haina kunaka. For example, kune munhu akabaya munhu nebanga ari kujeri, ini mumba ndine mapanga 5. Why? Ndinoziva kuti anochekeswa beef kwete vanhu. So abuse of property haikonzera kuti tineglect property. There is a lot of abuse per temporal submission in the body of Christians now. In our times, there is a lot of abuse. But abuse yechino haichareva kuti chino hachisi valid. We need to rightly use the thing chichiri valid. So there are times that people are praying for something chiri already available. Maybe because they are shy. Kuti vanozonzi chechi yavo haina power saka vashedza munhu. It's good we apply the right principles zvinhu zvaita than kuti chinhu chinofa because of pride, trying to protect a name. Kuti kana tichinamatawo Mwari tichanamata kusvika zvinhu zvaita zvinhu zvofa, muramba muchinamata muongoti hai nguva yacho. Tabhita aigona kutonovigwa dai vanhu vasina kutuma vanhu kuna Peter. Vobva vati hai nguva yaMwari, hapana kwazvinoenda, munhu akaberekwa anofa. Yeti tine zvatinouraya because we lack understanding application yemaprinciples. Apostle Ben, how are you doing? Separi sepa gweru, may the good Lord bless you. Tatenda Mkono, you're welcome. Apostle B Zulu, I feel so humbled. God bless you, Baba. Thank you so much. Woman of God, Beverly Chaleka, God bless you so much. Thank you so much for tuning in. So, Tabita akafa. Vanhu vakatogeza mutumbi wake. Kurati they were ready for burial. Ndopa vakazonzwa kuti pa leader pa Peter aripo. Tumai vanhu munoshedza Peter. Vakatuma vanhu, Peter akandoshedzwa akauya. Acts 9:37 iri kuti about that time she became sick and died. Her body was washed, placed in an upstairs room. Mutumbi wanga watogezwa ready for burial. Ndopa vakanzwa kuti patown iri padhuze pa leader pana Apostle Peter. They sent 2 men. Vakasvika kuna Peter vakati, please come at once. Law of submission. Kuappreciate zviri mune vamwe kwakakonzera kuti zviri pachechi pawo zviregere kufa. Why? Because Tabitha was a blessing to that church, not to Peter. Tabitha was a blessing to the widows in Lydda. Tabitha was a blessing in Joppa. Tabitha was a blessing to the poor in Joppa. Tabitha was a blessing to the widows in Joppa. Saka paakamutswa na Peter, greater blessing and favor inongoramba iri panzvimbo inogara Tabitha pa Joppa. Why? Ndo pane ma widows aibatsira, ndo pane the poor vanhu aibatsira. Kuti in mind, get this understanding. When you appreciate zvakaiswa naMwari mune vamwe vanhu, inzwa zvakaiswa mavari for the benefit yenyu nevamwe. So this church never prayed. Tabitha ngaamuke. Vakati we don't have that grace. Chatingatoita panapa kuita a decent and proper burial. Gezai mutumbi mise maaparumu. But vari mu process yekugeza mutumbi vachisa maaparumu, ndo pavakanzwa. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they heard. And my Bible says faith comes by hearing, and hearing by the word of God. They heard about Peter. Kune ma situations anofa, yeti tine mazita evanhu vaMwari atakanzwa. But for the sake yekuti we don't want to associate with them, or else tine much pride yekuti we cannot call another man of God to pray concerning an issue pa church pedu. Isu say church will stand and pray. If you don't carry such grace, Tabitha anovigwa, Dorcas anofa. Kune zvizhinji zvafa muupenyu hwevanhu, kwete kuti Mwari haako kana kuti vanhu havasi prayerful. There was a man close to them. They heard about Peter. Vakanzwa kuti Peter, they just heard.
vanhu vamwari ndinzwe. Kana ivo Mwari pachavo vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ndichabatsira a suitable helper. Mwari wamasimba ose vakati munhu anoda help, but help yaanoda mumwe munhu. Mwari wamasimba ose vafunga kubatsira vanhu to redeem humankind. God became man. He became man. Kureva kuti Mwari vakatoziva kuti nyaya iyi iri kutoda man to man. Although I'm God, I can do it supernaturally, but iri kuda a process ya man. Kusvika palevel yekuti denga rakatarisa pasi rikaona mhandara Maria rikati we are going to use man to redeem man. Mary akatakura pregnancy yeruponeso. Mary akatakura salvation for 9 months. Mwari vakatoziva kuti ndinoda kubatsira munhu, but ndinofanira kutotsvaga munhu anogona kutakura the plan, the process yekuti munhu abatsirike. Tikashaya mweya wokuremekedzana, mweya wokutenda zvakaiswa naMwari mune vamwe, tine zvinonzi Dorcas zvinogona kufa pakati pedu. Ende kana zvinonzi Dorcas zvafa pakati pedu, Dorcas iministry yaibatsira nherera. She was doing good, helping the poor and taking care of the widows. Zvoreva kuti tine maministry ari kufa muchechi, tine zvinhu zviri kufa muupenyu hwevanhu, because vaane mentality yekuti ini naMwari wangu, every issue I'll pray about it. Prayer haisi substitute ye-ignorance. Prayer haisi substitute ye-ignorance. Prayer haikavhire kusaziva. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Munhu anotaiwa we are New Testament church. Mumiririri wedu, there is one man, and that man is Jesus. But Jesu wacho ukasamutsanangurirwa akasanyatsanangurwa muupenyu hwako, you see him just as a man, as a person. Unogona kusamuona as the word or as the principles. Ndapa an example kuti mukadzi ane issue of blood haana kubata Jesus as the person, akabata the hem of his garment. Jesu ndokubva ati pana handibata, iye asina kubatwa as a person. Kureva kuti unogona kubata zvaMwari usina kubata Mwari. Amene kana uchindinzwa ipapa. Kune madebate nechaos body of Christ at times, unonzwa kuti vanhu vachitanzi uyu munhu haavhure bhaibheri, haaparidze zviri mushoko, haataure zvaJesu, haataure Mwari, because zvaMwari unofanira kunge wavhura apa nekudii nekudii. When you speak the mind of God, even without quoting a scripture, you are speaking the things of God that can help men. I'll give an example. Ukataura rudo, love. Ukataura upenyu hwakanaka. Ukataura zvinodiwa naMwari muupenyu hwevanhu, even without quoting kuti vhesi yakati inoti zvakati, but when you speak peace, when you speak love, God is love. Without quoting a scripture, ukaparidza rudo, rugare, kuremekedzana, you are talking the mind of God. Saka vamwe vasariti vati machiwa vakura vati aiwa hapana zvebhaibheri zvaanotaura, anotaura upenyu hwakanaka, prosperity, haatauri pfungwa yaMwari. What's the mind of God? I've come to give you life, and life in abundance. Mukadzi ane issue of blood haana kubata Jesu as a person, akabata the hem of a garment, and she received power. Kureva kuti there is also a dimension of power. Asina kubata Jesu as a person, but healing inomanifesta. Kureva kuti Jesu wakaisa healing yake mumavanga ake, healing yake ikasvika pakuenda pagarment raakapfeka, so that you can get the same level of power iwapotsa the person, but wabata the hem of a garment. Which means that the hem of a garment iri kungorepresenta Jesu wacho as a person. I'll help you. I'll go for the last text. That's Luke 17:11.
Luke 17:11. Luke 17:11. Jesu akaona vanhu vaiva nemaperembudzi 10 guys. Ndokubva ati, go and show yourself to the priest. As they went, they were cleansed. These guys, malepers, vanga vane leprosy, vakadanidzira mwanakomana waDhavhidhi, tinzwirei ngoni. Jesu ndokubva ati kwaari, Luke 17:14. When he saw them, he said, go, show yourself to the priest. As they went, they were healed. Ukatarisa patext haunzwe Jesu achiti receive your healing, be healed right now. Yet paari kuti go and show yourself to the priest, they were healed on their way. Which means healing haingowanikwa bedzi mushoko rekuti be healed. Ipapa apa mumwe unoona kuti saka Jesu apa haana kubvira ataura zvekuporeswa. Yes, haana kubvira ataura zvekuti porai kana kuti poreswai. Akatovapa assignment, akavatuma, akavati go and show yourself to the priest. Whilst they were on their way, they were healed. Without mentioning the name rekuti healed, be healed right now. Receive your healing. Hapana prayer ye healing apa, but pane manifestation ye healing mukutumwa. So that there are times yekuti unonzwa senge munhu haasi kutaura shoko raMwari, hazvisi connected nezvamuri kuda. Yet inside that message yekunzi go show yourself to the priest, they were healed. Jesu asina kumenshena statement rekuti receive your healing or be healed right now. In other words, vakapora vasina kuporeswa. Let me put it this way. Shoko rinoporesa ndekuti pora iko zvino, gamuchira kuporeswa kwako. Be healed in the name of Jesus. But these guys were told, go and show yourself to the priest. It seems as if message ya Jesu haisi connected, haipindirani nekuporeswa, asi vanhu vakapora. Kurati akavanza kuporeswa kwevanhu mumessage inoita sekunge haina kupora kwevanhu. He said, go and show yourself to the priest. Whilst they were on their way, they were healed. Message yekunzi go and show yourself to the priest haina kana chinotaura healing, but guess what? They were healed. So there are times, we are living in times yekuti munhu anoti vhurai vhesi yacho, toda kunzwa isi toda munhu anovhura shoko, achitaura zvakati tinyatsonzwa zviri mushoko. Jesu apa ataura the opposite. Vanhu vari kuti have mercy on us, they are leprosy, they have leprosy. Iye haana kuti receive your healing, be cleansed right now. Go and show yourself to the priest. Whilst they were on their way, they were healed. Without mentioning the statement rekuti receive your healing, these guys were healed. Nekutuma kunzi go and show yourself to the priest. Saka kune healing inogona kumanifesta pasina izwi rekuti healing. Pasina kunzi be healed, vanhu vakapora. Kurati muna Mwari mune zvakavanzika. Kusvika palevel yokuti message inogona kutova the opposite yechauri kutsvaga, but chauri kutsvaga chiri kuwanikwa mune zvaari kutaura. Iwo zvawataura zvekuti have mercy on us, azvi-ignore. Ndokubva ataura zvaari kudai yekuti endai munozadzisa kuvapriest, ndokubva vapora. In other words, ndo panonzi nevamwe ari off topic Jesu. Vanhu vari kuti have pity on us, iye ari kuvati go and show yourself to the priest. Zvinoita sekunge haasi kuziva dambudziko rine vanhu. But vakawana healing pasina kutaura kunzi receive your healing. So we are living in a time yokuti kune hondo kumachechi, kune hondo pasocial media. Paridzai Jesu, hamusi kuparidza Jesu. Paridzai Jesu, hamusi kuparidza Jesu. Jesu ndiani? The person. Jesu chi? The word. Word riri broad, mune zvakawanda mushoko raMwari. Success and favor zvirimo muword.
So munhu akasataura the name rekuti Jesus, but akati be successful, he's speaking the mind of God. God wants you to be successful. One thing that just makes me laugh sometimes, ndechekuti apart pa criticism yese inorwisana vafundisi, vamwe vachiti ai vafundisi vemazuva ano munoparidza prosperity. Handisati ndawana mufundisi anonzi poverty preacher anoparidza nhamo, anoti nhamo matambudziko ese aya, it's okay, let's be like this. Even wacho anoaccuse vamwe kuti they preach prosperity and success, he wants to be successful. Unless kana asiri normal upstairs. Vari kuparidza receive your house. Munhu ari normal, he needs shelter. For his family, for his life. So vanhu vakatuma vanhu kuJopa. Vakanzwa kuti Peter is close by. Vanhu ivava vaitozva kuti kudenga kuna Mwari anoita zvishamiso. These were a group of believers. They never prayed about it. Vakashandisa a law iri simple. Kuti if there is a man who carries grace to deal with this situation, why don't we submit? We don't lose anything. With submission, you don't lose anything. You actually gain something. Why? Because Tabita akamuka aende kunogara na Peter. Tabita akamuka atame kubva muJopa achienda kuLydia kana kutera Peter. Tabita akamuka achakontinya neministry yake yeshirikadzi dzepaJopa. Akamuka achakontinya neministry yake yekubatsira vanoshaya paJopa. It's for your benefit kuunderstanda, kusubmita, kunzwisisa zvinhu zveumwari zvinobatsira upenyu hwako. So thank God for the church yemazuva aya, church yepaJopa. Vayakanzwa kuti Peter ari paLydia, they sent people for Peter. I don't know the challenge you are having and facing in life. Maybe you try to pray about it. You fasted about it. But let me help you this way. There are people, one gifted or appointed by God, is an answer to other people's challenges. Variko. There are people who carry grace concerning certain issues. Do you know what in life, chinhu chese chauri struggle with or chauri struggle pamusoro pacho, somebody passed through that, ane experience ne knowledge, akambopfurana neizvozvo nemazviri. Is there? Ariko munhu akamboita pass through situation yawausangana nayo. Is there? Nekuti hakuna chitsva pasi pezuva. Machallenges atinawo kune vanhu vakaita pass through vakatovawo successful. Variko. In our time, sometimes Peter wandikutaura nezvake. He is a man who is in UK, but thank God for technology. You can Google, you can go for the books, for the tapes, or you can tune in. Chakafa mauri chinomutswa. Like yesterday, later in the evening, I listened to Pastor Sema Deyemi in Nigeria. He was teaching certain issues, so zaindinetsa kunzwisisa nekuunderstanda muupenyu. Chinhu ichocho changa chakafa mandiri. But pandakatora time to listen to Pastor Sema Deyemi, that Tabita angafa mandiri bounce back to life. So you can call Peter today. Pachi situation chafa muupenyu wako chitabita chako chakafa. You can call Peter. There are a lot of people who are anointed and appointed by God in our time, in our seasons. No matter how far they are, thank God for technology.
leader is now close. Tabita afa paJopa vakanzwa kuti nearby patown inonzi leader pana Peter. In our times, leader is just a minute away from you. Why? Because through technology and many systems, leader is close. You can learn from a man who is as far as New Zealand. Leader is now close. Take advantage of technology, people. Learn from somebody. There is a Peter somewhere. Anogona kugadzirisa situation yako. Let's take advantage of this technology. We are living in a time with technology. Leader is no longer far. And you don't need to send 2 men. It's a matter you just go on your phone. You just Google, you just go for that message. You learn from that man, that woman of God, and things will change in your life. A man can be an answer to another man's challenge. Munhu anogona kuva